bofela musadaro. Babidi rakandirowa zveshuwa. Hanzi nemukomana zvanzi handina mari yekuti uite basa uite upenyu hwako baiwa. Ndine mari yekuti inini ndikutengere doro. Ndibva ndakutengerwa ndinofanira kutengerwa tumakosi. Ndibva ndasire kuda kota chiri chitu. Kati naini but ndinoziva kuti handina problem nezvakawanda. Ndangoti kuda chimwe iwewe. Indakumhanya bhozi right now. Ndine program yeThompson rambuya vangu. Saka ndokwanditori kuva reneusi izvozvo. Saka ndomamirira zvakaita handisanambozorora baiwa. Ndikapedza izvo ndenda kuzorora but this time ndapreswa mwana mai. Ndapreswa others Christians zvako. Chando mwana mai. Hanzika chando ndokwava ndikine. Ndati chando Canada yese. Kana ndatofonera nditodza matonhorera kuti achari serious. Kiti hezvo uchando nguva neitsi vamwe tadza rekutsva nekunaiwa muchitenda nezvechando saka ndodzvinhu wenyuka pakaipa shingirai hatizvione chive chine nguva yacho saka ngatingoita according what is within so that much. Rega ndimbopedza program yamuchembere ndikapedza program yamuchembere ndendazororawo kandazorowa nzentora kutoita sei zvino bhabhidhi rachakandirova chikuita manje panenge pasina bhozi wacho uri kure apa zvinhu zvakapresa kuti nditiwo mabhidhi kungotaurawo zvangu ndozoti zvichazongouya pazvine zvangoita se pazvine zvangorongoka asi manje mukomana hanzi ndakapedza kumuona nezire makuseni ndisati ndauya kuti saka asati namuona but ari kushaina ari kuvhaira ende ane mari yake kwete yekutapa inonzi mari mabhiriki nemabhiriki ema$100 ndo mari yainayo ari kutaura zvaanoda ende ari kutaura mweya but nenya yekuti ndiye ane mari ndichaitawo zvangu ndichaitawo mafu komari handi mwari anongoitawo zvimwe zvinhu ndizokufuma umwe musi ndangodzowo comrade zuva renyerera mamakamira rakwana ingana kuda vakatengerwa mubhedhi ndiri kugara mumakadbox mangu imomo zvakarongeka zvakadaro saka yekutamba parai pasina yatimbotedzera according what is within. Ndakamirira hangu Christmas box yangu ndakatomira ikangouya ndakubva ndaenda kumusha ndotengera nangu chingwa ndosara nemasupa angu kutambo Christmas box yangu zvakarongeka others ndena unongwa ndogonera chose. Thanks very much.